Dumela mahulu, the Nyaya T is back. Muri Zimbabwe ndauya pano nhasi nika update kapfupi kekuti timboonesana pana pari British ambassador to Zimbabwe Pete Vobes met with Nelson Chamisa as part of UK's engagement. Ipapo ukatoona zvatodai so vanhu vanenge vatotanga kutopanika nekuti Nelson Chamisa iko zvino hana political party ka anenge vari kutofunga kuti akutase adovhura political party akuda kutase because iko zvino munozviziva imi kuti Chamisa kungoti ndavhura imwe political party vanhu vese ndekuti chinenge chatouya chibaba. So panapa havasi kunzwisisa manje kuti formation iri kushandiswa nemurume uyu ndeipi because vanhu vatanga kubvunza zvakasiyana siyana. Saka vari kuitei, vari kutaura nyaya dzei, vari kudididi because iko zvino murume uyu anonzi Nelson Chamisa nekunyarara kwake ka anenge atoredi kuda kupinza ZANU-PF kuti vatye vatadze kunzwisisa kuti formation yacho yaari kuda kurova apa ndeipi because munhu wekuti varuzviziva kuti anogona kungoita anything, surprise chacho, surprise attack chacho, kungotana kuti vanhu vatovhunduka kuti zvinhu zvatotena upside down kudai songuva diki but ipapapa regedza timboona because manhingirikini panenge pachingosimbisano mapropaganda anenge achingodirwa. Ndo update ndaanaka kubatira mhuri yeZimbabwe kuti advocate Nelson Chamisa vasangana na British ambassador Pete Vobes.